tine vanhu vanganga vachi vakanzwa nyaya yenyu yaye school fees. Saka ndo envelope yenyu ine mashire nacho iwa. Yamachikoro nekutenga zvipfuyo nekuzongo. Ah, maita basa. Handizondotenda kangani. Yeah. Then pane vamwe vakaupa kuti huku. Zvinotenda, mundibatsire kuvatenda. Izvozvo. Yes, yes. Vaita basa zvavo. Mwari avedzire pawataputsa. Felt it's necessary that we have to also visit the father to the children that they've given us their side of the story. So vale tada kungonzwa mukotirondedzerwa kuti zvakafamba sei zvichinge zvizviitika zvisezvo. Bazi vanhu vazhinji vanga vachingona sekuti imimi pamwe ndimi muri wrong. Saka tafara kuti tauyawo matudza divi renyu kuti zvinhu zvikufamba sei.